Vadikani tasvika muchikamu chechipiri tiri muchirongwa Mai Chisamba show umo tiri kutarisa nyaya inorwadza zvikuru nekuti nyaya yekubiswa pamuviri, nyaya yekubisa nekuti munhu chiri mudumbu munhu, saka kana ari kubiswa kurasikirwa kweupenyu neimwe nzira. Asi kune zvimwe zvinogozha zvekuti hapana chokuita, zvinofanira kuti zviitwe. Asi muchikamu chapfuura chatanga tichitandadzana magweta edu manzwa vachitsanangura nyaya dzinogona kuti tisvike pakadaro pamutemo. Nyika yedu regai ndikuyeuchidzei zvakare haitendedze kubviswa kwepamuviri. Zviya zvokuenda kwana mbuya mudhachi kana kwana sekuru kana zvekungodini hazvitendedzwe, asi pani pazvinotendedzwa sepatiri kukurukura pano. Ndoziva kuti tine mutemo mukati menyika yedu yekuti kana munhu asati asvitsa makore 18 mwana makore 18, ngatimboti zvaitika pamunhu asati asvitsa makore iwayo zvinofambiswa sei, nekuti uyu munhu uyu achiri kutofungirwa. Uyu munhu uyu tikamudana pachirungu anenge achinzi maina, mudiki, haasati akugona kuita sarudzo yake yega. Zvinoitwa sei? Maita basa Mai Chisamba. Ndizvozvo mwana mudiki ari maina anogona kusangana nemhirizhonga yakadaro mukati meupenyu. Kana achinge asangana nemhirizhonga yakadaro, mubereki wake anokurudzirwa kuti aise affidavit rekutendera kuti ari kubvuma kuti mwana wake abviswe pamuviri zviri pamutemo, nekuti achiri mwana mudiki haasati asvika pakuzvifungira ega kuti ndinofanira kubviswa pamuviri. Ndizvozvo anzi kana achiri mudiki mubereki ndiye anofanira kuti azviite. Ndiri kuuya kwauri danai, munoziva kana zvinhu zvichiitwa nemumwe munhu asiri iwewe, dzimwe nguva zvine makakatanwa, dzimwe nguva zvine makakatkwana. Ngatimbotii tinoda noti nyaya dzedu tinodzirwa kunzungu nekunyemuka. Ngatimbotii baba vaoma musoro kuti aiwa zviripo ndizvo zviripo hazviite, asi mwana uyu ane makore mashoma pamutemo anokwanisa kuti abviswe nhumbu iyi ndeyekumhirizhongwa. Zvinoitwa sei? Pangapinde here rubatsiro apa kana kuti vanhu vese vanongotarira kuti ndozvadiwa nemhuri? Zvinoenderana nezera remwana uyu. Pane zera rekuti utano hwake chaiwo chaiwo hunokwanisa kunge hwakatokanganisika zvekuti haakwanise kupusha kuti mwana abude. Handiziva kuti muchiri kuyeuka kuti pakamboita nguva yenye kuti vana vairodzwa vari vadiki vozvara voita chimwe chirwere chinonzi fistula, so chekuti zvese zvinenge zvangoregedzera zvaakungobuda nenhau yekuti vaibara vari vana vadiki. Kana paine riski iyoyo kana kuti paine fungidziro yekuti mwana uyu mudikisa zvokuti zvinokanganisa mhiri wake, mubereki akaramba, asi vana chiremba vari kutaura kuti mwana ngaaitwe termination, zvinogona kutariswa kuti upenyu hwake hunogona kukanganisika akakwanisa kupona mwana uyu. Asi kuti pamwe mwana uyu ati kurei, vabereki voramba, nyaya yakutofanira kuendeswa kusocial welfare, nenhau yekuti kusocial welfare ndokunomiririrwa kodzero dzevana vadiki, ndokunomiririrwa kodzero dzevana vadiki nehurumende. Saka ivo ndo vanokwanisa kuenda vachinotsigira nekutsinhira chishuwo chemwana uyu kuti asaponeswe mwana anenge akabva muchibharo kana kuti pararwa nemunhu weukama. Ndizvozvo zvinhu zvinorwadza danai, zvinhu zvinorwadza nokuti mwana anoramba achingorangaridza chinhu chinonzi mwana hachivigwe, hachivanzike. Indangariro yaunenge uchingoona kuti asi ndakamhirizhongwa pamwana uyu, ndakamhirizhongwa pamwana uyu. Vadikani muri kuzvinzwa kuti kana mwana ari mudiki, tine izwi ratinotaura kutsika nemagariro kuti anogona kuita chirwere chauri kutaura ichocho chingangoenda mutsetse mumwe chete natinoti rukombe, nekuti mwana anenge achiri mudiki, mabhonzo ake haasati ane umai. Dzimwe nguva vese vanobva vafa. Saka zviri nani ndezvipi? Pano tiri kutaura nyaya yeupenyu, pano tiri kutaura nyaya yekunyatsochengetedzwa kwemunhu. Ndakuuya kwauri Ruteni usati ndaenda kuna Munashi. Kuburikidza nenyaya dzatakambotambirawo seZimbabwe Women Lawyers Association, nyaya yekubviswa kwepamuviri haisi nyaya yakareruka kuti zvitaurike. Pane dzimwe nguva paunozonzwa mubereki akutaura kuti asi mwana kuti abviswe pamuviri pachiri padhuze zviri nani,
asi ndozodiniko kana ndaenda kumba kana kuti kana ndadii. Nyaya yekubviswa kwepamuviri ine urehwa hwauinawo kuburikidza nemachechi atiri kuenda, nharaunda yatakagara zvichienda zvakadaro. Asi kana mubereki achinge atenda kuti mwana wake abviswe pamuviri kuburikidza nenyaya dzataurwa kuti pakabatwa sei pamuviri apa, mutemo unongotevedzera izvozvo. Asi pane vamwewo zvekare vanogona kuzoya vachiti asi kana zvichinge zvaitika tinodzokera sei. Ndo patiri kutaura kuti tine vanhu vatinoshandidzana navo vakaita sana Musasa, vanobatsira necounseling, nekuti even pane mwana iyeye abhinyiwa obatira pamuviri ozonge achiitwa termination of pregnancy, pese ipapapa pane kushushikana mukati memwoyo kwaanogona kunge achikwanisa kutenda kana kuti kutsanangura kana kuappreciata, kana kuti kwaasingakwanise kuappreciata. Tinenge tichikurudzira kuti zvaitika zvose, vabereki vatenda, dare ratenda kuti zviitwe, munhu ngaawane counseling iya. Ndichitsanangura pacounseling ipapo, inouya as part of maprocesses anoitwa. Maprocess etermination of pregnancy haabhadhariswe. Kubva panyaya yekuripota kuti ndabhinyiwa kana kuti paitika makuna-kuna, hazvibhadhariswe. Kumapurisa unongoenda unotaura nyaya yako, mapurisa anoferefeta vasina kubhadharisa. Panoitwa medical affidavit yandambotaura iya, hazvibhadhariswe zvekare. Kazhinji kacho kunotonzi magovernment hospitals ndiwo anenge ana chiremba kana kuti ana mazvikokota vanozokwanisa kuti vanyore tsamba iyoyo. Kuburikidza neyatinoti zvekare dzimwe dzenguva hakuna government hospital, kana kuti kune iye inonzi one stop center panowanikwa maservices ese, pana chiremba, mapurisa zvichingoenda zvakadaro. Chiremba anenge aripo ipapo ndiye anonyora tsamba kuburikidza nekuona kwake kuti nhumbu yakura zvakadii, vachibatsira pachena. Kana tabva ipapo, panoendeswa dhoketi kuna prosecutor, uyo muchuchisi anenge achizoenda nayo pamberi pemutongi. Hazvibhadhariswe zvekare, kubatsirwa pachena. Mutongi paanozopa certificate of termination iya, munhu zvinenge zvava kureva kuti next stage zvinenge zvisina kuperera ipapo. Munhu anofanira kuti aende kugovernment hospital akabata certificate of termination iyoyo, kana kuti chitupa chekutendedza kuti munhu akwanise kubviswa pamuviri. Chitupa ichi paunoenda kuchipatara chinonopiwa chiremba anenge aripo pajuti, kana kuti chiremba anenge achishandira ipapo. Chiremba uyu ndiye anozokwanisa kusakisa kuti munhu ari kuda kubviswa pamuviri, angave mwana kana kuti munhu mukuru, akwanisa kuadmitwa uchibatsirwa. Asi kubatsirwa kwese uku kunoitwa pachena. Wanyatsozvijekesa zvakanaka chaizvo kuti zvese izvozvi zvinoitwa pachena. Isusu vadiwa vatariri nevateereri tinoda kuti kana tichifamba nendima dzedu, tichifamba nenyaya, nyatsonzwai kuti musoro wenyaya uri kuti kudii. Tinoda kuti munzwe kuti tiri kubva kupi. Vamwe vangatongomhanya kuti pane chirongwa chekuti nhumbu inobviswa sei. Hazisiri izvo zvatiri kutaura pano. Chirongwa chiri pano ndechekunge munhu abhinywa nehama, munhu ashungurudzwa, munhu asi aine pfungwa dzisina kuita zvakanaka, paine zvigozhero zvinotendedzwa nemapurisa, zvinotendedzwa nehurumende. Kasi kana huri upenyu hwedu hwemazuva ese, nyika yedu haitendedze kubviswa kwenhumbu. Saka tinoda kuti mufambe nenyaya sekufamba kwatiri kuita. Toda kuti uwedzere pane zvanga zvitaurwa nevamwe vako, Munashi. Mazvitegi Mai Chisamba. Tiri panyaya iyoyo tinoona kuti munharaunda dzatinogara chiri kuzosakisa kuti tisvike ipapo pekuti tibvise pamuviri ndechekuti hatisi kuripota nyaya within period inenge yataurwa. Vazhinji pamwe ndibaba vabata mwana wavo chibharo, handiti mai vanotanga kufunga kuti zvino vanhu vemuraini vakazvinzwa vanoti kudii nezvazvo, zvino vanhu vekuchechi vakazvinzwa vanoti kudii nezvazvo. Tochengeta pamuviri paya kusvika pazokura tozoripota mushure mekunge nguva yafamba. Ndo patiri kuti ipapo mutemo wakuchipinda kuti titese
tichibvisa pamuviri zviri pamutemo. Ndizvozvo hanzi pane nguva inotarwa, pane nguva inotarwa. Munoziva kuti kana tichitaura tiri mutsika nemagariro, munhu kana achinge azvitakura pane nguva inenge ichitonzi aiwa ichiri mvura, pogosvika nguva inonzi wamunhu. Saka kunyange kuzvipatara ikoko kune nguva yavanoziva kuti zvikaitwa tapfuura pavanotara zvinogona kukanganisa utano. Ngatisangane muchikamu chinotevera.